Muri yeZimbabwe aiwa SADC inozobata ZANU-PF naChabangu nekuti tinoona kuti muzora nezuro Tshabangu anonyora tsamba kuSADC secretariat ari kuBotswana asi anopiwa response isina kumufadza, anogurwa zvekuti anoona kuti panapa handisina kana plan, handisina kana forward. Notoona kuti muri yeZimbabwe Tshabangu anopiwa response inoratidza kuti zvavari kuplana zvese zvaenda musango. Usati aendera mberi muri yeZimbabwe chibva usubscribe wolika wotina on the bell icon tombotsvana maupdates andokupa pano paZVAENDWA News Live. Muri yeZimbabwe ndotoona kuti munau panobuda muchinzi Sadc Tshabangu represented by Mnangagwa. Saka zvinonzi sangeso Tshabangu wrote to the SADC secretariat in Botswana saying he is the legal leader of the CCC and must take part in the SADC Zimbabwe election dispute meeting currently happening in Tanzania and beyond. Saka zviri kunzi muleta umu Tshabangu anga akaatacha High Court, Supreme Court orders proof of CCC takeovers. Saka atacha izvi achiratidza kuti ini ndini mutungamiri weCCC anopiwa imwe response iratidza kuti aiwa apa abva avhuniwa, abva ashaya kana plan, abva anyasi kupera political career. Noti anonzi Tshabangu SADC yakamupindura kuti SADC is only dealing with the Zimbabweans who participated as presidential candidates in the 23 to 24 August elections 2023. The caretaker government in Zimbabwe, the ZEC, election educators, and anyone or organization mentioned in the SADC Observer Mission Report on August 2022 Zimbabwe elections. And no response yanopiwa chinzi aiwa any document inobva kujudiciary kana kumacourts kana take over yeparty iratidza kuti singezo Tshabangu ndiye mutungamiri weparty yeCCC kana kuti azoita take over hatisi kuzvigamuchira. Saka muri yeZimbabwe aya ndo mashoko makukutu audza mukomana anonzi Tshabangu. Pinda mucomment section medu mbotiudza mafungiro enyu pamusoro penyaya iyi. Aiwa muri yeZimbabwe musakanganwa kusubscribe, kuleka pachete nekutina on the bell icon. Tirambotsvana maupdates andokupa pano paZVAENDWA News Live.